I want to encourage someone something. The devil is reminding you of your past so that you move away from the presence of the Lord. Ukaona Satan akurangaridza kwawakabva, ibva waziva kuti kune chinhu Mwari chava kuda kuita muupenyu hwako. Because ane bhora ndiye anomakwa. So when the devil reminds you of your past, remind him also of his future. My God, that is so strong. When the devil reminds you of your past, remind him of his future. And where is his future? Hell. I wish I had the people here this morning. When the enemy reminds you of your past, remind him of his future. And his future is hell. You are covered by the blood of Jesus. Bible rangu rinoti akuchina kupomerwa mhosva kune avo vari muna Kristu Jesu. Akakurangaridza zvawaimboita kumashure, murangaridze zvefuture yake. Womutaurira kuti aiwa handisisiri uya shamwari. Chero ukandirangaridza zvako asi ndava munhu mutsva, iwewe future yako kugehena. Do I have a people right here this morning? When the devil reminds you of your past, remind him of his future. Come on, celebrate the name of Jesus. Hallelujah. Praise the name of Jesus. You can take your seats. Do you love the word of God? Say, commanding extraordinary results through the Holy Spirit. John chapter number 14, verse number 26. I want to teach you something very powerful today. And the simbara Mwari richafamba. Amunondinzwa. Kune vachagamuchira Mweya Mutsvene for the first time. Koita vamwe vachawedzeredzwa zvanga zvagara zviripo. Koita vamwe vachamutsiridzwa zvanga zvarara. Ausundinzwa. Kune vachamutsiridzwa zvanga zvaita sei. Ndava Mweya Mutsvene haanzi anoenda, haana kwaanoenda. The Holy Spirit ukaita zvaunoita haanzi akusiya. Mweya Mutsvene haatizi baba. Mweya Mutsvene anenge aripo asi akanyarara. Why? The Holy Spirit is part of the triune God. Anditi munoti Mwari vatatu mumwe. Kureva Mwari Baba, na Mwari Mwanakomana, na Mwari Mweya Mutsvene. Chinhu one asi vari vatatu. We cannot separate them. Saka Mweya Mutsvene haanzi mazuva ano atama. Why? Because God is omnipresent. Kureva kuti he is everywhere. Saka kana Mwari vari omnipresent, vari kwese kwese, yatakazoimba kuti muri kwese kwese. Zviri kureva kuti Mweya Mutsvene ari kwese kwese. Saka haatami zvokunzi hanzi atiza ndasiyiwa naMweya Mutsvene andisiya ndiri ndega. Anenge aripo but akanyarara. Mweya Mutsvene zvaanoita manje, my God, ndiye anonzi ndakuenda naJesu asi ndichakusiyirai mubatsiri akakukwanirai. Ila masugadaba. Mweya Mutsvene haabate munhu chibharo, haazvimanikidze kuwanikwa muupenyu hwemunhu. Kuti Mweya Mutsvene ashande mulaifi yako, unovhura moyo wako womutendera kuti apinde, kuti azotanga kukushandura. Because Jesu paari kuti ndava kuenda asi ndichakusiyirai mubatsiri akakukwanirai. Waireva Mweya Mutsvene wacho iyeye. Ukaverenga shoko raMwari,
Acts chapter number 1 verse number 4. Bible rinoti, tarry ye in Jerusalem. Rindirai muri mu Jerusalema. Pamuri kurindira kuti chipo chiya chandaka kupromisai, chipo cha Mweya Mutsvene, chinofanirwa kukusvikirai makarindira, kwete musina kurindira. Saka Jesu paari kuti tarry in Jerusalem, ari kutaura navadzidzi kuti rindirai muri muJerusarema, kuitira kuti chipo cha Mweya Mutsvene chikusvikirei makarindira. Kureva kuti Mweya Mutsvene haasvikiri vanhu vasina kurindira. Zvekuti unosvika muchechi wangosimudza maoko wovhura muromo 1 minute, forget about the Holy Spirit. Panofanirwa kuva nehukama pakati pako naMweya Mutsvene. Hukama ihwohwo ndiko kunonzi kurindira Mweya Mutsvene, kurindira chipo cha Mweya Mutsvene. Zvekuti ukamushayiwa Mweya Mutsvene ariye akanzi naJesu, ndaakuenda asi ndichakusiyirai Mweya Mutsvene. Ukamushayiwa, your life is in danger. So what am I saying here? You need the Holy Spirit in your life. When you have the Holy Spirit in your life, ndiye anokudzidzisa zvese zvekuita muupenyu hwako. Ndiye anokuudza kuti dhiri rawakuita iri mwana wangu, dai waregedza kuriita, riri very promising, but ukariita unonyura. But kana usina Mweya Mutsvene, halibokosopata, unonyura ndava hauna chipo chawarindira cha Mweya Mutsvene. Saka uchaona kuti vazhinji venyu makambogamuchira Mweya Mutsvene, but akanyarara mulife yenyu. Bible rinoti the Holy Spirit can be grieved. Kana ava grieved ndo paanonyarara. Ndava Mweya Mutsvene, Bible rinoti he is gentle and he is a person. But kana tamudedza ari panzvimbo izere umwari, nzvimbo ine vanhu vakarindira, ndo paunoona simba rakudi. Iye akanyarara, but akasvika anokozeresa. Nekunyarara kwake ngaasvike kubhizinesi rako kuti akonzerese. Kana kusina makastoma, svikapo una Mweya Mutsvene. Ndava uri mwana anorindira. Tarry in Jerusalem. Hauvhundutsirwe mhepo dzemuguta kunzi mabhizinesi haafambi, because you have tarried. Uchaenda kubhizinesi rako uina Mweya Mutsvene, akanyarara zvake. But paunosvika ukamudedza kuti Mweya Mutsvene, ndasvika pabasa pangu, handingagone kutengesa kana musipo, chitorai nzvimbo yenyu. Unomuona akukonzeresa, unoswera wakamira, customer after another, customer after another, miracle after another. Why? Because you are indira. Chipo chikauya. Rega ndiprofite kuna anondinzwa pano. Shamwari, you just need the Holy Spirit. Yako iri kungoda Mweya Mutsvene akapindira, zvako zvinotanga kufamba. Ona zvazvinoita. Mweya Mutsvene tiri kutoudzwa naMwari kuti ndewako. But the counselor, my way, the Holy Spirit, the Father will send him in my name. He will teach you all these things, remind you of everything I have told you. Iwewe une ability yekukanganwa. But when the Holy Spirit is in you, he reminds you. And hangowi Mweya Mutsvene ka anowe pakaitwa sei. Saka kana wakavhara moyo, unoshayiwa munhu anokurangaridza. Kana wakavhara moyo, hauna munhu anokurangaridza given. Kana wakavhara moyo, hakuna munhu anokurangaridza kuti mwanangu, apa. Iri dhora wavhura iri vhara rimwe racho. Because dambudziko riri apa.
wakaipa akazviziva kuti uri kunamatira open door, avhurwa naJehovha, iye anonovhura ake 5. Nekuti pauri kunamata hausi kushandisa ndimi dzekuti wakaipa haasi kunzwa, anotozviziva kuti uri kuda open door yemarriage. Saka zvaanoita rikavhurwa open door yemarriage, iye anovhura ake 6 obva aita 7. Saka rauchangoona uri kusvika uchinowira. Kana usina mweya mutsvene paipai, ndobva unopinda risiro, wobva kuti Mwari ndizvo here zvandakanamatira izvi. Unorohwa, unotukwa, hauoni kuisa mukadzi anodzoka na 5 every morning makuseni, kuti nai Mwari ndizvo here zvandakatsanyira izvi. Nekuti chii chaitika? Hauna kuvhura suo remwoyo kuti mweya mutsvene kana apinda anokurangaridza suo chairo chairo rine murume kana mudzimai wako chaiye. Wobva wapinda iroro, but wakavhara moyo. Say, Holy Spirit, I feel the anointing of the Lord in this place. Izwa, ukaita dambudziko, uri kuudza vanhu vasivo. Bible rinoti the Holy Spirit is a person. Munhu. Huh? Munhu. Why akaitwa munhu? Because he wanted to relate with mankind. Ndava ndiye ari kunzi ndakaita sei? Ndakakusiyirai panyika. Saka anotonzi he is a person asi ari Mwari. Amuna kufanana naye. Ndi Mwari ndiwo vakatokusika. But zvazvinoita ndezvokudai. Matambudziko ako uri kuudza vanhu vasirivo. Ukaudza vanhu nyaya dzako ndo dzakumwiswa tea, ndo dzakuitiswa mumakuwa maflea markets. Waudza dzauri kuti ndidzo shamwari ndo dzakutokureva nedambudziko rako iroro, kuti wasikana uye kana kumba kwangu for lunch, wosvika kumba wogaririrwa pasi, wotanga kukukuruka. Akatouya pano akati zvakati nezvakati, ndikatomupa hupfu, hatorina hupfu izvezvi. Uri kuona bhutsu iya dzaakapfeka dzedza, umwe ototi ayozvi ndodziziva dzisi dzako here idzi, ndodziedza wakatenga kuTanzania kadzi, kuti ndidzodzo. Kana bhachi riya raanga akapfeka nezuro ndindakatomupa. Chaitika ndechekuti waudza vanhu vasirivo, zvekuti dai waudza shamwari yako anonzi mweya mutsvene. Oh my good Lord, shamwari yako anonzi mweya mutsvene haanei nekuudza vanhu ana nguva yacho kuti uri kuona uyu ndini ndakamuropafadza, uri kuona uyu ndini ndakamupa mota, uri kuona uyu ndini ndakamupa imba. Haana nguva iyoyo. Ndava ndiMwari wako, ndibaba vako. Ndinokunamatira masikati anhasi. Ziva wokuudza nyaya dzako. Ukaudza mweya mutsvene nyaya dzako, anokupa zvoshayiwa reference. Vamwe ukavapa chinhu vanoda kuzoudza vamwe kuti ndini ndakakuitira chakati, ndini ndakakuitira chakati. But tine munhu pano, tina Jehovha vanonzi mweya mutsvene, wakuti akakuitira haade kuudza vanhu, akakuitira hafambi achishauta kuti ndini uya ndakamuitira chakati. You need the Holy Spirit. Unoda mweya mutsvene? Unoda mweya mutsvene? Udza neighbor yako kuti you need the Holy Spirit. Ndikutonamatira mwana kubva nhasi uchatanga kutongoita ngori kumunzwa kuti apinda mumba mako. Unondinzwa iwe? Handiti shamwari yako. Ha? Handiti anotonzi shamwari. He is my friend. Holy Spirit. Dambudziko raita ndere chinonzi friendship chacho hamutochinzwisisi. Unotonzi ushamwari hwacho hamutouzivi kuti chii chinonzi ushamwari. Munofunga kuti kuzivana ndo ushamwari. Ndava muri kuti ndo shamwari, ndo vari kukunyombai, ndo vari kukutukai, ndo vari kukusekai. Une madhoo awakavharirwa nevanhu vaunoti shamwari ausingazivi. Vakatokuendera necheseri, wakawana tenda yako yekusupply chibage, iye ndokutenda nekuseri because wamuudza kuti ndatowana tenda, but pane mukana wokuti kunogona kuuya vamwe. Iwo wamuudza ndokutokuendera nekuseri. Akati inini ndinosupply zvakadai, mangwana ndosupply, but ari kuziva kuti nyaya yapo nani. Ndo munoti shamwari. Ushamwari hakusi kuzivana. Unoda mweya mutsvene. If your heart is open to the Holy Spirit, He will tell you the right people to call friends. Because anouya kuzokurangaridza, He reminds you of everything I have told you.
Saka ukararama life yekuti hauna chiri kukurangaridza, wakambonzwa, zviri kureva kuti Mweya Mutsvene akadini? Akanyarara. When you have the Holy Spirit, kamwe kakupopota kaunoita. Ona, ndipe Acts chapter 2 verse number 1. Kamwe kakupopota kamunoita mainini aka, kanotondiudza kuti Mweya Mutsvene haakurangaridza, akanyarara. Kakushoora kaunoita vamwaka, kanotondiudza kuti Mweya Mutsvene akanyarara. Nekakunonoka kaunoita kuchechi aka, kanotondiudza kuti Mweya Mutsvene akanyarara. Nokuti kana dai achitaura newe asina kunyarara, anokuudza kuti mwanangu, nguva ino inofanirwa kunge uchindinamata uko, but uri kupi? Hey, manyarara kuti zii. When the day of Pentecost was fully come, they were all in one accord, in one place. Ratobata Acts 1:4 yawe atirindirai muJerusalem kuitira kuti Mweya Mutsvene agouya, marindira. Saka Mweya Mutsvene kuti auye mumunhu, chekutanga unorindira. Une nzvimbo yaunorindira, whether uri kurindira uri muprayer kana kuti uri kurindira uri pachechi, you tarry. That's number 1. Number 2, you tarry in a place that is consecrated. Not everywhere you will receive the Holy Spirit. They are not all churches you think are churches. Some churches are evil altars you call churches. Saka ukarindira in a wrong place, it is time wasted. When you open up your heart, you will know the right place yauri kufanirwa kuenda kunorindira Mweya Mutsvene uri. Chakonzera kuti vamwe vanhu vapinde munzvimbo dzavanoti machechi asiri machechi inhau yekuti warindira pasipo. Ona. Number 2, and when the day of Pentecost was fully come, they were all in one accord. It's not one accord. One accord zviri kungotaura kuti unity. Vanga vachiita zvinhu pamwe chete. And suddenly there came a sound from heaven as of a rushing mighty wind, and it filled all the house where they were sitting. Ndiye Mweya Mutsvene asvikawo. But asvika vanhu vaita sei? Number 1, vakarindira vari panzvimbo imwe chete. Number 3, vari paunity, vachiita chinhu chimwe chete. Kana vari kuti tiri kunamatira kuti Mweya Mutsvene atibate, munhu wese ainamatira Mweya Mutsvene kuti atibate. Kwete kuti umwe vamwe 4 vari kunamatira marriage, kwete kuti vamwe 4 vari kunamatira visa. That is not one unity, that is not one accord. When we are in one accord, zviri kureva kuti tiri kutende, hanzi tatenderana. Hanzi vaviri havangafambi vese kana vasina kuwirirana. Ndo zvinodiwa naMweya Mutsvene kuti afambe pakati pedu. Akatama anenge atamba ndava hatisi in one accord. And suddenly there came a sound from heaven as a mighty rushing wind. Dear Mweya Mutsvene. Verse number 3. And there appeared them cloven tongues like as of fire, and it set upon them. Mweya Mutsvene auya. Mweya Mutsvene akauya anozviratidza in different ways. Akauya ndokubva atanga kuzviratidza pakati pavadzidzi as of tongues of fire. And ndimi dzacho hadzisi kunzi dzakapinda, hanzi dzakagara. Kune level rekuti shamwari Mweya Mutsvene kugara mushe mushe. Ndimi hadzipindi, dzinogara pamusoro pako. Alabakosatapa. Tiri kunamatira madzimai ari pano achagarwa naMweya ekuti vakatanga kunamata havanyarari. Ndava kune chinenge chavagara pamusoro pavo. And there appeared unto them cloven tongues like as of fire, and it set upon each and every one of them. Mwari ngaasimudze madzimai pano ekuti akatanga kunamata hanyarari. Ndava vana Mweya Mutsvene ari kuvabheka. Mwari ngaasimudze madzimai pano ekuti akatanga kushumira. Vanokuudza kuti shamwari tinganeta zvedu, but tinoramba tichisunda. Oh, do I have a church here? Do I have a church here? Mwari ngaasimudze vana baba nana amai
vakuti kana takuenda mumabusiness hatidziviswi nemhepo dzenyika. Ndava tinoziva kuti chiri matiri anova mweya mutsvene wakagara pamusoro pedu, and we can never be moved. Am I preaching to the right church here? Zvakuti kana akugara mweya mutsvene hapagarike. The Bible says it was like fire shut up in my bones. Jeremiah ari kuti vakomana ndakambotraya kuda kumboprofita, but persecution yacho yakanyanya, saka zviri nane ndiregedze. But ari munguva yekuti ari kuti handichadi, anoti it is like fire shut up in my bones. Rakunditadzisa kuramba izvi, ndiri kunamata pano masikati anhasi. Let it be like fire shut up in your bones. As you shall serve God, it shall be like fire. Whether vamwe vachikushoora, whether vamwe vachikunyomba kuti ndimi vanoda kumiramira, ndimi muda kuonekwa, vakakushoora vakakutarisira pasi, iwewe inzwa zviri different, zvakasiyana nezvavari kunzwa. Inzwa uri moto uri mumabhonzo ako. Ari kuti mwana wangu Cecilia, ari kuti Mike Reg, ari kuti iwe Tafatswa, serve me and your life will never be the same. When you have the Holy Spirit, your life will change. When you have the Holy Spirit, hauudzirwe nemhepo. Kana una mweya mutsvene anokurwira. Ina monda ketaba. Mamwe madelays anokonzerwa nokuti hapana mweya mutsvene. Ina makobata. Ndava kana aripo unozvinzwa mauri, anokurangaridza kuti mwanangu wakangana chinonzi sacrifice yauri kusangana nayo iyo yakuda sacrifice, yauri kusangana nayo iyo yakuda kuti utsvaire muchechi, yauri kusangana nayo iyo enda unosumudza foshoro, yauri kusangana nayo iyo enda unoklina matoilets. When he is not there, you struggle. When he is not there, you struggle. Mweya mutsvene kana asipo unotambura. Mweya mutsvene kana asipo unonetseka. Mweya mutsvene kana asipo, he is the only one who sticks closer than a brother. Hama dzinochinja, vafundisi anochinja, vabereki vako vanochinja, asi mweya mutsvene is the same yesterday, today and forever. Say, Holy Spirit, I open up my heart. Unofunga kuti achiri newe, iye anewe zvako asi anenge akanyarara, haana chaanokurangaridza, haana chaanokudzidzisa, haana chaanokukansela, because he's a counselor and he's a teacher. Ukaita zvinhu zvekuti haade, anonyarara zvake. Saka kune machechi amunofunga kuti machechi azere mweya mutsvene but akanyarara zvake. Ndava chechi yatova nzvimbo yekuti vanhu vanoudzana kuti n'anga inonyanzo kushanda iri kuseri kwamuziti uku. Muchechi ndava une chigaro chawaona wapiwa chawanga uchida. Saka muchechi mazara vanhu vanotoudzana kuti iwewe ing'anga chaiyo inoshanda ndeipi shamwari. Mutori nechigrupu chiri muchechi chekuti munotoudzana kuti iri kushanda iri kwamuzara bani izvezvi muchechi. Saka anotaura chii mweya mutsvene kana ari muenvironment yekuti vanhu they are so corrupted with sin like that. Uku pastor anenge achiti I sleep with you, you get a miracle. I sleep with you, you get your breakthrough. Anogara pai mweya mutsvene panzvimbo yakadaro. So imagine uri genuine, unotoda Mwari zvechokwadi, but you are in that kind of a place. My God, unotoda Mwari nemwoyo wako wese, but imagine yourself being in such an environment where the pastor will tell you, if you don't bring $1,000, you are going to die in the next 15 days. I'm trying to pray for you here. You are being manipulated by so-called men of God. Anogara say in that kind of a place. So imagine yourself, you are real, you love God genuinely, but you are in a wrong place. Ndavandia anoko reminder kuti mwanangu mushoko rangu ndakazviramba izvi. Hakuna kunzi ndinokurara kuti ugozodzwa. Hakuna kunzi ndinokurara iwe unorarwa nemunhu waMwari kuti ugoita breakthrough. So when the Holy Spirit now is in you, anokureminder zvese izvozvo kuti you are in a wrong place.
Ende vazhinji venyu makafunga kuti mweya mutsvene kuti auya unenge wabuda musodzi. God is not an emotional God. Makavharwa mukati maiwe nhasi kuchechi kwakuna mweya. Izvo waudzwa zviri kuitika mulife yako zviri obvious kuti hauna rent, uri one room, une poto 1, une spoon 1, plate 1, vana vari kuneseka kuenda kuchikoro, ndobva waita iwewe emotional, ndobva wachema, zvikanzi the Holy Spirit is in the house. Saka muri kushandisirwa experience. They know how to make you cry and they know how to make you fall. Saka ukatoya kuchechi vanhu vakasadona, unotobva kuchechi utoti pastor mazuva havana simba. Wako chaiye. Unoti mazuva ano mweya mutsvene anenge akatama pana pastor, simba raashoma. Akakuudza kuti kana ashanya unobuda musodzi ndiani? Akakuudza kuti kana ashanya unodonha ndiani? Anogona kutoshanya oseka. Aiwa ka, usikundinzwa iwewe. Amboita imwe service natumwa kushumira nababa Samuel. Mweya mutsvene ndokubva anditi, I want these people to have the anointing yejoy, because chimwe chinhu chinoita kana mweya mutsvene auya anounza joy. Saka mamwe mamudza unotiratidza anototiratidza kuti mwoyo wakavhara wamweya mutsvene. Yakuti kana muchechi macho hauseki, chero pakachara zvinosekesa unongoti kwindi handidi zvinoseka zvinabasa. You need to compose yourself. Composure baba, composure. Saka zvinotondiratidza kuti hautorina mweya mutsvene, because akauya anounza joy, akauya anounza peace. Uri kuratidza kuti uri kunetsana kumba uku ndava zvimwe mweya mutsvene haana kuuya anouya nepeace. Vana baba namai, chandiri kukuudza ichi ndo chinonzi chiKristu ichi, ndo rinonzi vhangeri raKristu iri. Unoda mweya mutsvene. Ndiye futi mweya mutsvene kuti akauya anokonzeresa. Pamwe pacho akauya anongouya zvake zvinyarare. Ndava anonzi his agent. Nabakosa ndaba. Ndinokunamatira nezita raJesu. Mweya mutsvene ngaaite shamwari yako, ngaashandure life yako, in the mighty name of Jesus. Iye ukamutendera unoita mari isina zera newe. Ndava pane madhiri mamwe amunopinda nemamwe amunorovhera kuchechika, wozozvidemba wakumba kuti chandarovhera chacho ndiri kuchishayiwa. Chine chaitika ndechekuti mweya mutsvene haasi kukurangaridza. Unotorovha kuchechi uchiti ndinoda kunotengesa, but woshayiwa chawarovhera because hakutengwe kana 1. Mweya mutsvene muri Mwari, ndinotambudzika, asimuka simbisa, ndinokunda. Iconversation yemwana ari kuziva kuti ana baba unonzi mweya mutsvene, kuti paya paunoneta, paunokurirwa unodzokera kuna aniko? Kuna mweya mutsvene. Ukataura naye anokusimbisa kuti mwanangu zvinoita, try again. Wakafoira nezuro but today try again. Wakafoira last month but today try again. Ndosaka ichibva yatozonzi ndizadzei, uya mweya zvino. Pinda pai, pinda mumoyo maniko, mweya kuti ndisimbise. Anouya kune vakavhura moyo. Obva wati ndizadzei kani mweya mutsvene, kana mandizadza ndinoziva kuti ndinosimba. Am I preaching to the right church here today? May God fill you today by the power of the Holy Ghost. That ngazare mumoyo wako mweya mutsvene. Chero ukada kuita zvemavhiza zvinofamba. Ndava greater is he that is in me. Greater is he that is in me than the one that is in the world. Akazara mumoyo mako, hapana chaunorambirwa newakaipa. Ndinoprofita kune vanondinzwa here pano. May the Holy Spirit fill you. It's a conversation between a son and a daughter. Anonzwisa kuti ndina Mwari.
hanzi ndine nungo zviro ndizvo ndiri kwazvo ndino shaiwa simba. Anotozviziva kuti unokundikana, but problem ndeyekuti ukakundikana uri kubva watiza, ukatadza uri kubva watiza, warangaridzwa naSatani zvepasti yako. Anotozviziva mweya mutsvene kuti aiwa unokundikana mwanangu, but taura neni ka. He is a gentle father and he loves you. Hakuna munhu anokuda samweya mutsvene pasi pano. Chero murume wako hambokudise madirwa unoitwa namweya mutsvene. Ndati murume wako mukadzi wako hambokude semadirwa unoitwa namweya mutsvene. Ukadiwa namweya mutsvene zvako zvinoringana. Ukadiwa namweya mutsvene wavhura moyo akakuzadza, hakuna dori rinovharirwa iwe. Ndava une backup yemunhu akasika zvese anova iye mweya mutsvene. Mweya mutsvene ambori aniko kwauri. I bear not. My God, I feel the anointing of God here. Holy Spirit is already here. Can you feel him? Uri kumunzwa here? Uri kumunzwa mweya mutsvene? He is here. Mweya mutsvene ndiye anoita kuti court case iyoyo uiwine. Ndi mweya mutsvene. Mweya mutsvene ndiye anoita kuti marriage iyo inake. Ndiye anoita kuti visa ribude. Mweya mutsvene ndiye anoita kuti urorwe, upfeke simbi muchigunwe. Ndi mweya mutsvene. Anoita kuti business rifambe, ma clients auye. Ndi mweya mutsvene. Bible not. Your body is the temple of the Holy Spirit. Mwiri yenyu itemberi yamweya mutsvene. Ko inogozonzi itemberi yamweya mutsvene sei? Pane kutaurwa kwezvikuvhurika kwemoyo, mweya mutsvene obva apinda. Saka anogara mauri. Zvekuti unoitiswa heartbreak nemukomana iwe wasina kubvisa kana dhora kumba kwako, wochema kubuda musodzi zvokuti pilo inotota. Hauna mweya mutsvene. Hauna mweya mutsvene. Ukarambwa mweya mutsvene anokurangaridza kuti aiwa mwanangu kana. Ndatokuratidza kuti uyu asiye uyu. Uyu aizokurova mumba uyu. Uyu aizokunetsa uyu. Uyu aikupa mwana otiza uyu. Saka kana warambwa unotoziva kuti no, the Holy Spirit is telling me something. Hakuna kuti kana warambwa nemukomana wako uridza mhere, wotorovha nekuchechi, unoswera vhiki rose mwedzi wese wakarova mamudzi, hautauri navanhu vekumba wakazivharira mumba nemunhu asina kubvisa kana dhora. So imagine that character uchiita kana mweya mutsvene anyarara mulife yako. Saka next time ukarambwa nemukomana kana nemusikana, kutopfugama kuuya muno muchaimo chaimo, worova chi 1 hour prayer che Thanksgiving. One hour prayer yekutenda Mwari, wakapfugama panapa chitamba kuti maita henyu. Ndava decision iyoyo yekuda kuramba ndakabatirira yaizondinyudza. It is the duty of the Holy Spirit to remove certain people out of your life. It is the duty of the Holy Spirit yekubvisa marara. But kana mweya mutsvene abvisa marara, muri kutora modzorera. Your body is the temple of the Holy Spirit. Saka tukuti mweya mutsvene anogara pai mumoyo mako. Ndizvoka number 1. Number 2, chiona izvi. Ndakambokuudza kuti upenyu huri paviri, huri mumweya nepanyama. Nditi kune life iyo iri kutorarama futi muri mumweya. Ende inotanga ndiye mumweya, haisi yepanyama. Tiri kuwirirana ipapo. Saka munhu hautangi kurwara panyama panapa, unotanga kurwara mumweya. Warwara mumweya zvomanifesta panyama. Tiri kuwirirana. Tobva tati mweya mutsvene arogara pai mauri. Une zvinhu zvaunoita, uri musikana uri mukomana, unozviita wega. Pabhodhi ina mweya mutsvene, panguva yekunamata wozviita hako uri wega. Une 40 years, une 35 years, une 30 something years, hausati waroorwa. You wonder what is happening to me. Nai mweya mutsvene muripiko? Character dzauri kuita uri wega uri mumba mako wakazviverera. Uri kuzvita huna vana but unavo. Uri kurasaka vari mumweya. Life is spiritual. Pauri funga kuti warara wega, unorara wega, une wawarara naye. Chechi yanyerera.
pauri kuti uri kurara wega, uri kufunga kuti uri kurara wega, uri kurara nemunhu wemweya. Saka wauri kurara naye pauri kurasa ipapo uri kuita vana. Vamwe venyu mutori nevana 59. That's why ukaita mari hauoni chainoshanda. Wanzwa neprayer point kuti na life yangu sei isiri kushanda, ndikatambira mari haishandi. Ukaitambira, remember that zvinhu zvese zvinotangira mumweya. Ukatambira mari, vana vako vari kuibvutirana mumweya imomo isati yauya panyama. Kanoda stambo, kanoda mazepe, kanoda mapamba, kanoda chi. Saka zviri kubvutirana, mari yacho iri kudzouya kwauri, haichashandi chinhu kune kwayashanda. But kana uina mweya mutsvene, handizi kuti life yangu iri kumboita sei, kune kwayashanda, kwainoshanda zviri better, because chemweya chiri faster than this life, because ndo chinotanga kushanda. Saka mari yako isiri kushanda, ndati mweya mutsvene ngauye mauri. Unoziva character yako wega iwewe, unoziva zvauri kuita iwewe. Mweya mutsvene akasakushanyira muzuva ranhasi, uri kuparara, unofa une chikochikari chete. Mweya mutsvene akasakushandira pano nhasi, unoshayiwa kana bhara rekupa vana vako kana wafa iwe. Say Holy Spirit. Holy Spirit. Vakatsamwira Mwari nokuda kwema-decisions avakaita, anga asina mweya mutsvene mukati. How do you keep the Holy Spirit in you? To keep the Holy Spirit alive in you, you need to prioritize regular prayer. Kunamata nguva dzose. Number 1. Number 2, you need to study the word of God. Number 3, ndo inotizwa nevanhu, obedience. Mweya mutsvene anogara mamuri Baba Craig because you are obedient to what he says over your life. Patiri kuti obedience tikuti kuteerera. Akakuti ita chakati nechakati nechakati nechakati, ndo zvinoita kuti mweya mutsvene agare, because ari kugara nemunhu anoita sei, anoteerera. Ndo chinoita kuti arambe achitaura kwauri. You need to be obedient to the Holy Spirit. Gara uchikonfesa zvivi zvako kwaari, sanyarara. Ukangotadza chete usingataure naye kuti mweya mutsvene ndibatsirei, ndiri kuramba ndichiita chimwe chinhu chimwe chete, anokunyararira. For him to continue to speak to you, to attract extraordinary results, gara uchitaura zvawatadza kwaari. Dzidza kunyarara kana uchida kuti mweya mutsvene aramba achitaura newe. You talk too much even in prayer. Kuti munotaurisa even in prayer. That's why you are not hearing anything from the Holy Spirit. Azviro kuti akanyarara. Learn to be quiet. Dzidza kunyarara. Haungati kumaraini kunenge uchingokwakwaita. Guwa rese.com rese riri kufamba mazuva rinouya richibvunzwa iwe, ndiwo unoziva, ende ukatanga kutaura honyarari futi, vese vanomira ho. Learn to be quiet. If you learn to be quiet, the Holy Spirit will speak through you. It is pointless to pray for 1 hour and you fail to hear the Holy Spirit for 2 minutes. Makafunga kuti prayer kuita 5 hours, it's long hours. My hours, while they are useless when you come out of them without hearing what God said to you. Because prayer inoshandura, wanamata ndokubva wanzwa zviri kutaura mweya, ndo zvinokushandura. Chinokuchinja instruction iri mukunzwa voice ramweya mutsvene. So it's pointless for you to pray for long hours and you fail to hear God just for 1 minute. Pray for long hours, but when you pray, keep quiet at some point and hear the Holy Spirit. I want us to pray here. I want you to be very serious about this time. Zino